African Apostolic Church, VAAPOSTORA VEAFRICA, number 8 Jefferson Ward, Logan Park, Hatfield, Harare, Chitungwiza Province, kutumwa kwa PARAMOUNT VEAFRICA, nokushamisa, meta makumbo, ziri kufamba, mweyaya kaipa, iri kudzingwa muzita raJeso, vasina mabasa, vari kukumbirirwa vopinda mabasa, zvose zvamunoda zviri kuzadzikiswa, kana matenda mukabhabhatizwa. Marko 16 verse 15 to 20. Nokudaro tinokuzivisai kuti musi wa 26 March iri sabata tichava negumano reChitungwiza Province paziko opposite Giant Service Station pa open space kutanga nenguva za 10:30 to 1500 hours. Magamba munokokwa. For all information, contact Bishop Nelson Chakawa 0773 440 539, Reverend Marche 0772 859 185, Reverend Nyemba 0715 585 012, Evangelist Musano 0713 958 370. Proudly Prince Media Production, creating lasting impressions.